inyaya timakumuzila Sabhuku yakambopinda futi ikapirira pakuti mangamati atimago auye namukoma wake aigara pasenti yaunonzana atimago mudzi yesazi Sabhuku kwazinji amakati atimago ashedze mukoma wake anonzi koropa ainzi akagara kunyanga saka waenda Sabhuku wazoya kuti wachidzisa nyaya kuti atimago ari mudambeni kushanda pamunhu pajudgment yapera ndosaka wadzoka kuti nasa saka anoziva kuti arushanda ndiye Sabhuku wadanza atimago aramba kusenza atimago takati inini mazuva atakabva kuno ndakazizva kusatumwa vanhu vanoenda kuona pamunda apo tinonesanira pacho ndekuti ndakauya ndikataura kuti izvo Sabhuku uyo wakatengesa munda wangu aibva apaoma vanhu munda mwacho imomo saka ndakati izvo pamusoro ishe mune wazvo here kuti imwimwe mune mwana wenyu kuchamanzara pamwatora sadza pamwatora sadza renyu rimumba mwenyu pamwaenda kwapamwana wenikizo wenyu yaisara kuchemanzara makambozviitawo here uyezve Sabhuku ungotorerwa here munda ngemuranda kana kuti imimi ishe imwe mambo mungotorerwa here munda ndiSabhuku kana kuti ngemuranda inini zviri kundishamisa kuti izvo mutemo unoenda kudaro zvese zvazviri kana iri dispute zvakazviitwa zvese ipapo zvinomira kusvikira nyaya iyoyo yapera kudaro because mukaisa chibage chenyu handizi nyaya ichapera chibage chenyu cha 45 centimeters movha madyiwa nenyaya saka chichaitika chii awina nyaya achakwasa chibage chanyu ndosaka zvinzi kana paine dispute maprocesses ari kuti handika wauya kuinspection wakadii wakauya handiti chasara kuti wachiuya wachipe report yekuti chizive kuti muridzi wenzvimbo ndiani hakusati kwayaani akazi ari kuuya wacho akari munyanga ari mukoma wacho ari wauya mukomana wacho mukorore ndio wakazi uyu wakauya aibvatizvo ndikati mukoma wangu haasakwanisi kufamba uri urwara saka wakatizvo kana ane mukorore ngatume mukorore wake nechitupa chake chamukoma wanyu saka wauya nacho chitupa chacho but nyaya is not about kuti nomukorore nyaya ito kuti nyaya iri padivi mudare anoiziva here unoiziva iye mukorore ndakundipa akabereka Bambo ukaberekwa panzvimbo hauzivi history yenzvimbo iyo wanoziva history yenzvimbo iyo ndowanokubereka saka zvokuti wakaberekerwa ipapoka isusu takagara beso kuti izotona vamwedu vazogarepo wakamboya sei wakasvika rini nguwai hatizvizivi asi takaberekerwapo saka I cannot stand in front of people ndichiti ndoziva stereki ndezvekuti vana vaboka ndirikuda ndosaka ndandiruda chii mukuru what you can actually do zvatokwanisa kuita ndizvoti tokwanisa kutoita timu kuti vanhu vaende ikoko vanointerviewe chii iyeye baba toda because information yatoda toda munhu anoziva noti munhu anodi anonzanzata asi that's not the issue. The issue ndeyekuti mira zvauri kuita kusvika nyaya yapera muti ndaka pamusoro ishe mambo inini ndine mubvunzo pashoma shoma kuti izvo ndapfimba musikana wangu nhasi wabva andida ndingobva ndandogara wangu ere ndoenda kwatezva kuti musikana zvaandida ndodidini zvingoita here kuti ndotaure kwatezva kuti musikana wewo ndanakana naye hundi saka ndingoita sei ndingobva ndamirira kuti andida sasara kumupa mwana ndingoita sei izwai baba hazvirevo kuti nhasi musikana akakuda chibva watomubata zamu saka ndinobva ndagara naye ukadanana musikana akati ndiri ndakuda it means kuti ari kutaura chete kuti shamwari less than plan for the relationship iwe neni chadii tawirirana saka ukaonawo kuti wadana nemusikana nhasi anditi wobva watoda kutobata zamu nhasi wobva watoda kutomubarisa nhasi aiwa icho chachihuri chemumba wako
chekuti watombhadhara mari kubhawa shamwari handi munhu akuda mubhawa achinyasa kutozwa kuti ndimboyiwa bota paseri apo akangopedza kundiya bota munhu ari paseri apo uri kundipa mari yangu ndobva tadzoka umwe uya futi bota ndosaka munhu achinzi chii hure handiti is because haasiri munhu wemunhu munhu wekuti ari kuprovida service to the community asi kana wamaa kutaura manje handiti wamaa kutaura manje munhu wamunguronga naye chii future handiti ukaona uchitwa dana nemukadzi nhasi wobva tatobata zamu nhasi ndobva tatoyabota nhasi aiwa iwewe une dambudziko hauzoziva chawadananira nechii nemunhu in other face wauya uchinga kuti maybe ndikamunyepera kuda kuroora ndiko takurumidza kuti isabota but musikana ari muchokwadi anototi Bambo hasi andatombokuziva imwe hasi andatombokuziva kuti ndimbati ngatimbomire poriji richatonhora Bambo mushaya ndikuona zvoizvo muti wazvutazi musikana akadana nemusikana unodini ndiri kuti kana ukapiwa munda Bambo hazvino kuti ukapiwa munda nhasi chibvawo uri manhasi wapiwa munda nhasi it means kuti wapiwa the title wapiwa the right yekuita sei yekuti ushande munda iwowo in your name ndozvazvinoreva chete asi musi wouchatanga kudii kuzorima zviri up to chii iwe neurongwa hwani hwako shandula ipapo ini ndakaona uyu ari kundoshanda mukwambo wake wasabhuku ari kundoshanda mumunda munomu saka ndakasvikapo ini bva ndati neshamwari zvokushanda kwazvo ngawapedza kubvisa zvinhu zvako izvi ungombomira kuisa zvimwe ndangoti nyaya asati apera akabva andipinda akati chekuti shamai wako zvabhepiko ini ndiri kutaurira zvakanaka kuti usatanga waisa zvimwe zvinhu nangoti saka ine ndomira kurima iya unamba kusenza nekuti uyu zvandamuita uyu usadaro iye uri kuita saka ndakuita iye zvakataura zvazvirungu imimi zvamakaita zvazvirungu why because it's not your duty anobva ndambokutuma ini mundaro kuti ndotaure munhu akuni watumira kurima the court sends people inotuma vanhu okutaura kuti mira zvauri kuita handiti imimi complainant narespondent ndotuma respondent kuti enda kuna complainant ndomutaura kuti mira zvakati ndotuma complainant hakuna zvakanaka imimi pamakaona zvaita awa zvokuti waona maakusenza musikafanira kusenza wadzoka kudare kuti munhu uya makati mira iye waudini wakusenza imimi zvamaifanira makaita maifanira makai kudare kudare munhu uyona yekushanda asi mweya chakati ngatitezei ngatimire isu toenda tomutaura kuti mira asi izvo zviri chakati mese itaisei mirai nekuti nyaya iri kuchii kana yapera mudare tochikutaura kuti ari kurima ndiani asi sarimi ndiani tichando ipapo kuti zvakare amama ndangoti mazuva takamboenda kwaesheu kwazindo vakazi izvo mirai kurima mwese asi ndakazondoona iwo wari kundorima saka wakandoshanda iyo haana kupiwa hatina kupiwa ndosaka ndati two wrongs do not make a right and two wrongs do not make a change rakabona imimi maakupinda maakupara mhosva nekuti umwe ari kupara mhosva ndozvamuta ukaona umwe ari kupara mhosva muite sei musiye kana kuti mubatsire kuti asapare mhosva zvino imi makafunga kuti koparawo zviri right zvino kana maparawo mhani mhosva iyoyo mhosva yamana yamanje yakunzi contempt of court mazvidzana dare rati mira imi mukandindoita saka mhani ina pane chandakashanda basa ingoonekwa kuti pachanda ndakandotema vijana takatisiyai nemiti yayo pakadaro komukazomuza yobva mumwe ahwina washanga kuda miti yake iyoyo yamutema mozodima nakuti iwo akambondidzipusha ndichisiyai ndakandasema mozvo zvekare siyai ngatiite zviripo izvizvi endai vakomana hapana munhu ari kunoshanda panzvimbo ipapo achasunga ipapo imhosva yecontempt of court tichakusungisai tawira lairesa Bambo Yes. Uta samudzi si samudzi vajano andira sisho.
Patakabva motsi mukari patakabva mudomu makati mira yekushanda tikaporopawe saka makumudzi anosiya munda wakatomba wamhai wangu watata wamhai wangu ndomuda uri na uyu na uyu saka makuru vanoti area yacho yese yati yangu ndapeni mako usiyo area yokanira wari 12 munda wamhai wangu ni warukanira 12 watakati kwamire kuti kushanda saka uri bvatofamba mwese nemita yacho wamamira area yacho yese aiwa mundu ari kushanda unofanira kushanda ndokushanda wasifanira kushanda aishanda because kana paine patakati ndopenyu bambo stick kune izvozvo zvitori pasi kuti kuwedzera pane zvamakapira but anyway isusu vakomana udzikai kumusoro wachakutaura kuti ndakutotonganyira tati musewenezi vakomana udzika ikoko toite zvada kudii zvada kuita wokurakidzai kuti apa kapashandwa apa kapasashandwa apa kapasashandwa because nyaya yauya panapa ndeyekuti munhu auta sei anditi ari kushanda anditi paakadzosa dii zoza kuti vakomana unokuya kuona then topachii Mutasa muremanyika sasema kuti makonti matinya kuti idwa amambo nje anozungumza kuti naye atoka ndingi ronyemba azvibvumwe vitika zvipruva kuti vanyemba imi mashure mendata samutese munono yekunyemba ese no it's okay tozona musewenezi no it's okay disable when is in 8 start na 8 pamudai wade chitatu chinauya chitatu chinouya mandi chitatu